namunda mapango nauyo mombe yekuti mombe dzake dzakadya mumunda mangu ndobva tadaidzwa nasabhuku kekutanga haana kuuya kechipiri ndopaakazouya auya kechipiri ndobva ati ah, ndobva tatenderera mumunda takatanga kutenderera nasabhuku nomumwe munhikiriki wasabhuku komiti yasabhuku ndobva wati azvishuwa munhu dzakuvhiringai ahorai ndobva wazouya iye bva azouya mota mapango tese nasabhuku bva tapinda munda ndobva ati ini handina kuona padya mombe asi kuti mombe dzakangofamba ndikati kana mutaura kuti mombe dzakangofamba nguva yakareba yakadai so kaa kakawanda mombe dzichipinda mumunda aidza muri kundidherera nokuti handina chi handina murume zvikachinzi aiwa ndikati aa zvikachinzi nemunin'ina wacho tingakokupai tsaga ndogona kupai tsaga ndikati aa zvetsaga hazviiti zvikachinzi ana sabhuku shuwa mungataura kuti mombe dzapinda muda mutaura kuti tsaga chiitai matsaga mairi ndova ndati apa musoro yesabhuku ini ndati ndandati ngawandipe matsaga matatu pekutanga ndaa ndawati five asi sabhuku azotaura ndikati aiwa chindipai matsaga matatu uyo akati aazviite ndikati ahoraiti ndikati achiregai ndoona zvokudii zvokuita zveshuwa ndokubva ndagara ndichifunga kuti pamwe achauya kunoti ngatitaurirana haana kuuya ndobva ndadzokera kwasabhuku ndikati naye sabhuku muri kufungei nenyaya yangu zvikachinzi a ah, ini ndangoona kuti mimi kana kwagona kukwira dare itai sei kwirai dare nekuti uyu aramba kuuya kunotongwa toita sei zveshuwa ndobva ndazoenda bva ndanyorerwa tsamba nasabhuku ndobva ndaiunza kuno ndobva wazonyorerwa mudhumeni ndakaenda kumudhumeni bva ndamuudza mudhumeni akati a ah, manonoka nguva yareba munda menyu madii madyiwa asi dai maa mati madyiwa sanhasi motidaidza tasesa munda menyu zvino apa matodyiwa matova nenguva hazvichaita ndo mazuva akaenda vanhu kugora pawakaenda kumusangano wokugora ndo pakadyiwa munda mangu saka eh? awa mudzidza oh. eh. ndokubva nyaya vari kuiziva kuti kudyiwa munhu mudiwa matsaga madzikisa from 5 mati kuda matatu ndopatotangira aidi kuzodikumbedzera atarisa saizi yake tarisa saizi yake atoiziva taura zvopera titange dzimwe ndobva ndange ndambochemawo ipapo because ndange ndamboanzi matatu ndazochemawo ndichiti apa tu ipapo pange pari chi pange pari nani anzi tu anga ari nanani mavasaina ah patu ndakaramba zvinonzi anzi agara ayo matatu kasi wasiya nyama ichiora waita sezuva rimwe kwanisa kuvedzenga kuti uomese iyo wausiya Bhadhara amai akwira dara mari yavo yedare nematsaka ako matatu ena unosaina musade kuti zvinhu zvese mambo asitende mambo asitende zvinopedzwa nemasabho ngazvipedzwe nemasabho mugone kuyanana mucommunity indenisikwe hmm. patakataura ipapo tizosvika pamasaga matatu pavakabva ipapo vakabva naro yangu yakuda mudhuri Aiwa kuti ndichienda kutaura navo atadzirwa ndinoatadza anoisa judgment ndani vanhu anenge atadzirwa ndianoisa uyo wakuti ndikuda maviri wairwadziwa nei mombe dzako dzakora Aiwa, muono wako unofanira kutadza, wakatadza kuchengetedza zvinhu zvani zvako, ndopokutangira ipapo. Saka munhu akanganisirwa anenge ane muono waanenge ainawo. Jakabhenetero, mombe dzakakora zvakanyanya. Enda musaina mudzidzi. Nyaya yekuyanana chete mungadai makazvita muri kumba musina kusvika pamasvika. Sabhuku chipaza.